Right, a very good afternoon, Team Zimbabwe. There is this audio we need to actually listen so that we learn what is happening within the ranks and files of ZANU PF. Good morning, my comrades. Mamukase. Comrades, sezvatakambota kuti tiite meeting yechimbi-chimbi kuti tiresolve mamwe ma-problems atinawo paground so far. This meeting inofanira kuti iitwe an emergency meeting. Hatisi kukwanisa kutaura zvakawanda paplatform panapa nekuti tine vamwe vanhu vatisiri kutrusta vatinawo vari kulikisa mainformation. Saka tinofanira kuti tiite emeeting. We cannot afford to lose what we have now. We end up losing vanhu vakawanda sezvatakaita. Tine masita akawanda and we are struggling kuti vanhu ivavo tovaisa mapositions up. Vakaluza over triple C. Saka we cannot afford to lose more people and we cannot afford nzira iri kushandiswa netriple C yakati simbei, but we have to fight. Pedzisira tazobuda munyika munomu tanotsvaka refuge somewhere. So hatifaniri cover kunyangwe tichizviziva kuti they are right, but kwatakabva ndokure nemusangano. What we have we cannot afford. I think on Wednesday ndambotaura nachairman, saka vakupa an update very soon.
but takakuzivai vakomana kuti macomrades kuti tiri pamwe chete vengi vedu. It won't be funny. Yeah. Saka ngatibatanei tiite gwara remusangano topfuurira mberi. Mamessages mazhinji muri kulikisa pamaplatforms edu, saka funny. Tikakuzivai, you will regret this the rest of your life. You will regret it. You will regret it, to be honest enough.